Okay, so I was saying, now tasvika pane imwe vhesi inova vhesi number 6 tichibva pavhesi 5. Pavhesi 5 panova patanga tichidzidza mashoko aakataura pakuratidzwa kwaJoni. Nguva yakataurwa mashoko aya, akataura wacho Joni achinzwa ndokubva aarekodha, anonzi akanga agere pachigaro cheushe, kurati anga agere pachigaro chamambo. Saka anogara pachigaro cheushe ndiye mambo, ndiye anotonga, ndiye muridzi wezvese. Saka agara pachigaro chekutonga kudaro, ndo paari kunzi akataura mashoko atakanzwa achitaurwa nezuro. Paya paari kunzi akabva ataura kuti tarirai ndinovandudza zvinhu zvose, kana kuti I make all things new. Saka tikadzidza tikatarisa tichiona kuti mashoko aya ari kuataura ndiani anondinetsa zvinhu zvose zvitsva. Tikaona kuti ndiye Ishe, ndiye Kristu. Sei ari kuita zvinhu zvese zvitsva? Nekuti simba racho anaro. Tikaratidza nemagwaro pana Matthew chapter 28 verse 18 kuti iye zvinhu zvese zvisati zvaitika akatanga atomborayira vadzidzi vaakanga achituma kuti endai nevhangeri munoparidzira marudzi ese, kuti inini ndini ndine simba pazvinhu zvose, ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Saka nekuti ane simba rose kudenga nepanyika, ndo saka ari kukwanisa kutaura mashoko aari kutaura achiti iye ndinoita zvinhu zvose kuti ndizvivandudze, ndinovandudza zvinhu zvose, kana kuti ndinozviita zvitsva zvinhu zvose. Saka nawo taakunzwa achipfuurira mberi nemamwe mashoko aakutaura anoda kuti titeerere, nekuti kana taateerera tinobva tanyatsa kunzwisisa simba raainaro kana kuti authority yake zvairi. Pavhesi 6, vhesi 6 ane mashoko aanotaura iye achiti it is done, achiti zvaitwa. Zvaitwa zvei? Zvekuti nawo patangwa upenyu hwaMwari chaihwo chaihwo hwaanoti ndo hunonzi upenyu. Chii chaitwa? Chaitwa ndechekuti pakutanga Mwari, Mwari we all know kuti achisika munhu uye anonzi Adamu anoratidza kuti paupenyu hwekutanga aiva muna Mwari achigara in the presence of God, kusvikira aita zvose zvakazoitika paya nekuda kwekunyengereka kwakazoitwa mukadzi waakanga aitirwa naMwari achibva parumbabvu rwake. Mukadzi ndokubva azonyengerwawo naSatani, zvakaitika ndokubva zvaitika. Mwari vakasafadzwa nazvo, Mwari ndokubva vabvisa uvepo hwavo kuna Adamu, ndokubva vabvisa presence yavo kuna Adamu, ndokubva Mwari vaenda vakanotanga ndokubva vabvisa Adamu pamberi pavo, kureva kuti Adamu anga akurarama paabsent yaMwari kubva nguva yakaitwa chinhu chiya chekusvika pakunyengereka kwakaitika kubva kuna Satani kuchinotambidzwa kuna Eve ndokupfuudza chinhu chimwe chete chaakagamuchira kuna Satani kumurume. Mwari ndokubva atadza kufara nazvo. Mwari ndokubva immediately after that, after the conversation he had with Adam, ndokubva avabvisa pamberi pake, kureva kuti zvese zvakazoitwa naAdamu, Adamu anga akungoitawo semunhu anongorarama asina direction, asina kurayira kwaMwari, asina guidance yaMwari, asina kutariswa naMwari zvakare. So Mwari chavari kuda kuzoita manje pazvinhu zvese zvatiri kudzidza from verse 1 pari kunzi ndakaona denga idzva nenyika itsva, ndikaona Jerusarema idzva richiburuka kubva kudenga. Zvikanzi futi nekuti nyika yekutanga nedenga rekutanga zvakanga zvapfuura, akuona zvinhu zvitsva, the new order. New order yanga yakuonekwa ichiratidzwa John naMwari. New order iya inew order pakutaura kana pakunzwisisa, asi kuvanhu vakura pakunzwisisa shoko raMwari vanogona kutoti haisi new order but ndo the original order yaMwari, zvazvakanga zvakaita kubva pakutanga, nekuti ndo zvakanga zviri. Order iye inoratidza kuti John ndo yaari kuratidzwa achizoona Mwari agere pachigaro chaakagara kusvika pavhesi 6 patavapa. Order iyeyi
ndinotenda nekunzwisisa kuti ndiyo oda imwe chete Adhamu yaakatomborarama mairi asati asvika pakutadzira Mwari. Now Mwari atadzirwa, abvisa munhu pamberi pake, munhu atanga kurarama upenyu hwake. Mwari akaramba mumurangariro wake zvake achirangarira kuti anofanira kudzosa munhu nekuda kweumwari hwake nekuda kwerudo rwake. Anofanira kuti munhu uyu amudzose ave mupenyu. Saka munhu kana abva pamberi paMwari kuzodzoka kwake pana Mwari zvakare kuti atange upenyu hutsva muna Kristu Jesu, pane process iyoyo yekudzoka kwemunhu kana kuti yekiitwa restore back into the original nature of God kwemunhu, ndo yakasakisa kuti tisvike patinotaura tichiti pane Old Testament, and Old Testament yacho kana uchitoiverenga unotoona kuti jeni yacho yese iyoyo Mwari ndo yanga iri plan yake uye iri process yake yekuti adzosere munhu back to the spiritual nature of God. Saka murayiro, the Old Testament covenant law, process iri kuitirwa kuti munhu adzoke back to God. Zviprofita process yese iyoyo iri kuitwa naMwari zviri kuitirwa kuti munhu adzoke back to the spiritual nature yaMwari. Mapisarema ose process zviri kuitika zvese izvozvo zviri kuitwa, but process iri kuda kuti idzokise munhu mu present yaMwari. Saka process yacho nekukura nekureba kwayakaita ritori basa ranga richiitwa naMwari iroro. Ndo iri kunzi nawo paverse 6 yaRevelation chapter 21. Zviri kutariswa zvese izvozvo Mwari apedza zvese akuratidza vanhu vake, vanonzi vanhu vake chaivo muNew Testament, akuvaratidza Mwari zvake chaizvo nenyika itsva yaakuda kuti vanhu vake vapinde mairi, vatange kuraramira mairi. Mwari zvose zvaitika ndo zvaakutaura paverse 6 achiti it is done. What is it that is referring to? Achiti it is done. It is his work rekubvisa munhu murufu achiisa munhu muupenyu hutsva. Muupenyu hutsva umu ndo munoraramiwa nekusingaperi, nekumwe kutaura ndimo munonzi muupenyu husingaperi. Saka aita basa iri rose, atora John amubvisa munyama, ndo kumuisa mumweya, ndo kumusimudza ari mumweya zvakare, ndo kutanga kumuratidza zvaari kumuratidza izvi. Aona izvi zvose John, aona kuti alright, upenyu uhu handisati ndakambohuona kubva pachiberekerwo kusvika iko zvino. John ndo kunzwisisa kuti upenyu uhu hutori upenyu asi hahuraramirwe kunyika iyi yatiri iyi, hunoraramirwa kune imwe nyika itsva yaMwari yakagadzirwa naMwari. Ndo paanotanga kurekodha John achitanga kuti ndaona denga idzva nenyika itsva, nekuda kwekuti zvitsva pakuti even environment yemo is totally different from the environment yaanoziva. Saka John achitaura anotozvidescribe achiti zvitsva izvi, upenyu hutsva. Zvese izvo zvaari kuratidzwa naMwari kuti izvozvo zvitsva, Mwari vapedza kumuratidza, navo vaakuita zvekutaura pane zvinhu zvaari kuona Mwari vaakutaura. Ndo pavari kuti it is done. It is done. Pavari kuti it is done apa, vari kutaura zvandanga ndichitsanangura zvese. Saka nekuda kweizvozvo manje vari kubva vataura mamwe mashoko panapa kuna John, pavari kuti zvaitwa. Then he said to me, it is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end.
and proof yekuti ndini wekutanga newekuguma uye ndini alpha naomega ndezvayo sezvaitika kubva kumashure zvaunonzwisisa kusvika patasvika apa. Saka patasvika manje apa pa conviction kunyange nekuna John yekunzwisisa kuti zvinhu zvasiyana. Vapfana vamazuva ano kana votaura vanenge vachiti masamba asiyana. Saka John ari kuona kuti alright zvinhu zvasiyana. Mwari vakutaratidza zvimwe zvinhu zvinyowani vakabva vati it is done. Vapedza kudaro vagere zvavo pachigaro chavo samambo. Vari kubva vamuudza nekukonfema kuti ndini ini alpha naomega. Mwari vari kuti chii pamashoko aya, uye kuti nesuwo sevanhu vanotenda pakufolowa nyaya iyi nekuinzwisisa nekuti tiitende nekuitevera zvakanaka. Kana Apostle John varatidzwa zvinhu izvi mumweya, ndokubva vazvirekodha so that nesuwo vanoberekwa neshoko ravanoparidza tinozozvinzwisisa nekuzviziva. Isu vacho vanoberekwa neshoko kuti tizvinzwisise nekuzvitenda tinofanira kunge tichipupurirwa futi nemagwaro. Saka tinoona kuti from verse 1 yaJohn chapter 21 tichiona kuti mashoko echiprofita shoko rimwe nerimwe riri kuti John achizviratidzwa kudai, shoko raMwari riri kubva ratiisawo futi kumashoko akanga akataurwa nevaprofita. Tobva taona kuti alright, saka John zvaari kuona izvi iye ari kuzviona zviri zvinhu zvitsva, asi isu pakuzonzvera nekuverenga tiri kuona kuti zvitsva izvi zvanga zvakaprofitwa zvikataurwa kuti zvichaitika. Tikaona kuti pari zvinhu izvi John naprofeti Isaiah vari mumweya mumwe chete uye vari kuratidzwa chinhu chimwe chete. Ende tiri kupfuurira mberi tichiona nyaya imwe chete iyo kuti John naIsaiah vari kufambidzana kudai kuda kuti vari munzira imwe chete. Nzira imwe chete yavari mairi iyi ndimo muna Kristu. Saka Kristu is revealing his things to his prophets. I mean to his apostles. John being one of them. What is it that he is revealing to them? Zvaakataura kumurayiro, kuvaprofita nekumapisarema. Saka mashoko ari kutaurwa paverse 6 aya akambotaurwa, regai ndiiverenge zvakare. Inoti verse 6 inoti, akati kwandiri, zvaitwa, ndini alpha neomega, kutanga nekuguma. Ini agere pachigaro ndiye ari kutaura izvozvo. Ini kureva kuti iye agere pachigaro uyu. Ndichapa une nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu asingatenge. Ini ndichapa ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu asingatenge. Ari kunze ane nyota ndiani? Ndo vanhu vakafa vari kufanira kuti vamutswe vapiwe upenyu husingaperi neshoko. Saka vari kusvika voparidzirwa shoko raMwari. Pavanenge vanzwa shoko raMwari paya, kana mwoyo yavo yarigamuchira yaritenda, zviri kureva kuti vanhu ava vane nyota iri kuda kuti vapiwe mvura yeupenyu. Saka vari kubva vanzi chiuyai kumvura yeupenyu mupiwe mvura mhenyu yekuti kana mainwa munobva mava neupenyu, ende upenyu husingaperi, semashoko akambotaura pana John chapter 4 when he was addressing that Samaritan woman. Saka nawo ndozvo mashoko ari kutaura panapa. Regai tidzokere tichinyatsateera zvakanaka mashoko aya kusvika tasvika apo paari kuzoti ane nyota anopa ane nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu. Tinoda kuti titeere paatanga kuti akati kwandiri, zvaitwa, ndini alpha neomega, kutanga nekuguma. Ndizvo here kuti murume akagara pachigaro uyu munew environment yapinzwa John mairi yaari kuratidzwa, ari kubva audza John achiti ndoita zvinhu zvese zvitsva. Apedza kudaro obva ati it is done. Apedza kudaro ari kupfuurira mberi achiti kuna John, ini ndini alpha neomega. Mashoko ekuti ndini alpha neomega anoreva kuti pasina iye hapana chinhu chirimo, hakuna chinoexista kana iye asipo uye kana kuti asina kutendera. Mashoko ekuti iye ndiye kutanga ndiye kuguma
alfa neomega anoreva kuti ndiye kuzara kwezvinhu zvese, ndiye kukwana kwezvinhu zvese, ndiye zvinhu zvese. Zvinotombotaurwa naJohn achimbotanga kutonyora paya paanoti pakutanga shoko rakanga ririko, shoko rakanga riri kuna Mwari, ireri pakutanga shoko rakanga riri Mwari, ireri pakutanga rakanga riri Mwari. Apedza kudaro ari kubva ati kunze kwake hakuna kuitwa kunyangwe chinhu chimwe chete. Kunze kwake hakuna kuitwa kunyangwe chinhu 1. Kunze kwake hakuna kuitwa chinhu why? Because iye ndiye kukwana kwezvinhu zvese. Zvinhu zvese zvinokwana muna iye, zvinokwaniswa muna iye, zvinotangira pana iye, zvinogumira pana iye. Saka kunze kwake hakuna kuitwa chinhu. Mashoko iwaya ari kutaura kuti ndini alfa neomega, kutanga nekupedzesera. Tikaenda kuna muprofita Isaiah chapter 41, tinonzwa mashoko aya profeti Isaiah vachiataura. Ndosaka ndati Isaiah naJohn zvazvinezvi kana tiverenga chapter iyi tirikuona vari paplatform imwe chete, nekuti Mwari zvaakataura achiudza Isaiah nezvaakazotaura pamwe chete nekuzviratidza kuna John, tirikuona kuti ndizvo zvimwe chete. Because prophet Isaiah vakambotaura mashoko aya pana Isaiah chapter 41. Rega ndinoaverenga. John Revelation zvakazarurwa 21 verse 6. Mashoko ari pekutanga aya payo kuti tinyatsotenda nekunzwisisa kana tichita follow up zvakanaka yekunzvera nekutsvaga kunzwisisa zviri kuda kubudiswa naMwari, tinonoitangira ipapo futi, because shoko rinova complete kana rawana zvapupu zviviri kana zvitatu. Ndosaka aiti chirevo chinoenda pamusoro pechimwe chirevo kuti shoko raMwari rikwaniswe, nekuti rinenge rawana zvipupuriro. Saka Mwari achiziva kuti ndo zvariri shoko raMwari, zvinhu zvaakataura kuna Isaiah tinozviona zviri izvo zvinhu zviri kutaurwa kuno kuna John. Why John akutaurirwa nekuratidzwa zvinhu izvi? Kuti zvikonfirme chiprofita. Saka chiprofita chakati kudii pamashoko ari pavhesi 6 ekuti ndini wokutanga newokupedzesera. John zvinhu izvi hongu ari kutotanga kuzvitaura nekuzviratidzwa, asi ndipo here patangira mashoko aya nekutaurwa mashoko aya. Tirikuona kuti tikazonzvera manje tirikuona kuti kwete, muprofita Isaiah ari mumweya mumwe chete iwoyo akazvitaura pana chapter 41. Chapter 41 dzaIsaiah pavhesi 4. Isaiah, yes. 46, 41, yes. Mwari pachitaurwa pamusoro pekuti Mwari iye anorwira vanhu vake. Zvananga ndichitaura kuti izvozvo zvese izvozvo nehondo dzese kurwira vanhu vake, zvose zvinoita kunge madrama zvose zvakanga zvichiitika paya, yanga iri process yaMwari yekudzosa vanhu kupi? MuEden, muspiritual world, munyika yemweya. So mashoko aya pana chapter 41 yaIsaiah tiri kukombeya mashoko aya nemashoko ari panapa pa chapter 21 ya zvakazarurwa pavhesi 6. Vhesi 6 ya zvakazarurwa 21 na vhesi 4 ya Isaiah 41 iri kuti, let me read it. Ndianiko wakabate basa iro nekuzvipa? Ndiani akabata basa iro nekuzvipa? Kureva kuti pane basa rakabatwa, basa rinoitwa, basa iroro rakabatwa, basa rakaitwa. Unotozombonzwa ukaenda pa 64 yaIsaiah mumwe chete yeyu vhesi 8
unonzwa Isaya achiti Jehovha, imi muri baba, ini ndiri munhu. Mwari, ini ndiri basa remaoko enyu, ivhu ramakaumba. Kureva kuti kudii? Kureva kuti munhu sezvaari munhu ibasa raMwari, zvakaitwa naMwari. Saka panapa pari kunzi ndianiko akabata basa iri. Saka who else angabata basa kana akasava Mwari? NdiMwari ega anogona kubasa basa iri. Isaya ataura mashoko iwayo ari kubva ati iro nokuzviita, ndokubva abva ati ndiye unodana marudzi ose kubvira pakutanga. Ndiye akabata basa iri. Ndiani? Zvobva zvanzi ndiye anobata marudzi ese kubva pakutanga. Ndosaka tichitoona kutoti akazotendai munoparidzira marudzi ose vanenge vatenda vodzoswa the spiritual world. Ndiye unobata marudzi ose kubvira pakutanga. Zvikanzi ini Jehovha, wekutanga nouri kwekupedzesera ndini iye. John ari kuudzwa neagere pachigaro cheushe munew dispensation, kana kuti munyika itsva sezvaari kuona iye. Agere pachigaro ati kuna John pavhesi 6, zvaitwa ndini Alpha neOmega. Kuti Alpha neOmega zvichireva kuti wekutanga newekupedzesera, zvichireva kuti kutanga nekupedzesera. Saka ari kutaura mashoko aya kuti ndini Alpha neOmega. Ndiye uyu ari kutaura futi kuna Isaya kunoku achiti ndianiko wakabata basa iri? Ndiye unodana marudzi ose kubvira pakutanga. Apedza kudaro obva ati ini Jehovha. Saka Jehovha ndiani? Ndiye ari kuonekwa na John nawo kunyika itsva, agara pachigaro cheushe, pachigaro chekutonga. Saka ndiani akaonekwa naJohn akagara pachigaro chekutonga, pachigaro cheushe? Ndiye uyo akaonekwa naIsaya akabva ati ndini Jehovha, wekutanga neuriko kupedzesera, ndini iye. Kureva kuti pane wekutanga panofanira kunge paina Kristu, and wekupedzesera anofanira kunge zvakare ari Kristu. Zviri kureva kuti anofanira kuonekwa mumwoyo wemutendi anofanira kutanga kuva Kristu, and anofanira kupedzesera futi kuonekwa pamutendi ndi Kristu. Kristu ndiye ari kwekutanga, ndiye ari kwekupedzesera, ndiye zvose, ndiye the fullness weupenyu hwedu isu vatendi. Hakuna chimwe chinoonekwa kumunhu anotenda, uye hakuna chimwe chinoonekwa muna Kristu kunze kwaiye Kristu, kubva pakutanga kusvika pakupedzesera, nekuti iye ndiye kutanga ndiye kupedzesera. Nekuti akonfirma pavhesi 4 yaIsaiah 41 zviri kuonekwa naJohn panapa pavhesi 6 zvekuti ndini Alpha neOmega, wekutanga newekupedzesera, zviri kubva zvakonfirma apo paari kuti ndini Jehovha. Ari kunzi Jehovha ndiye Kristu, nekuti zita rekuti Jehovha iri izita rake uyu Kristu watiri kuzoparidzirwa kuNew Testament kuno achinzi Kristu. Nekuti iri zita rake rekuti Jehovha harina izita rake Mwari raakatomboshandisa paimwe generation, but harina haro kuzivikanwa neimwe futi generation, sezvaakataura pana Exodus paya, is it chapter 6 chapter 3, achiti achizviratidza kuna Mozisi achiti ndini Jehovha, ndakazviratidza kuna Abraham, Jacob and Isaac ndisingazivikanwe nezita iri rekuti Jehovha, asi ndini iye. Zvino kuna Mozisi ndokuzviratidza achiti ndini Jehovha. The same Jehovha akazviratidza kuna naAbraham ari Mwari wamasimba ose, kuna Mozisi akazviratidza achiti Jehovha. Saka ndiye umwe chete uyu ari kutaura panapa achiti ndini Jehovha. Saka the same Jehovha uyu ari kutaura mashoko aya achitaura namuprofita Isaiah kuti Isaiah ataure, ndiye wamasimba ose mbotaura naAbraham, ndiye wemasimba ose akambotaura naJacob, ndiye wemasimba ose akambotaura naIsaac, akazivikanwa naIsaac. Ndiye Kristuwo zvakare akuonekwa naJohani kunoku achiti ndini Alpha neOmega. Saka Kristu ndiye ari kutaura mashoko aya, ari kuti ini Jehovha, ndini iye, I am
and I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Ndo zvaari kutaura panapa achizviratidza kuna John achidaro. So why isu tichifanira kuzviziva? Because tinofanira kuunderstanda baba vakatiberekazve nature yavo, nekuti that's where we belong. Saka isusu tinofanira kunge tichiziva nekunzwisisa zvatiri kuti zvinofamba sei, tiri kubva kupi tichienda kupi. Zvakaonekwa naJohn izvi zvinofanira kunzwisiswa matiri, tichizvinzwisa kuti zviri kurevei, zviri kubva kupi zvichienda kupi, naMwari wacho watakatenda ndiMwari upi, tinofanira kunge tichizvinzwisisa. Kana totaura zvaMwari wedu akatibereka mumweya, tinofanira kunge tichinzwisisa kuti ndiye wekutanga, ndiye zvewekupedzesera, kureva kuti hakuna chimwe chatinogona kuona kana chatingataura kana chatingaparidza kana chatingatenda kana chatingararamira nechatingararama machiri kana akasava Kristu, kana tichitenda zviro kwazvo, because ndiye wekutanga, ndiye wekupedzesera, uye anonamatwa mumweya nezvokwadi. Iye wekutanga newekupedzesera uyu, wekutanga newekupedzesera uyu haana matwe, zvandanga ndichimbotaura zviya haana matwe nematombo nemvura, kutambisa nguva kuya, majokes zvinoitwa nevanhu vari selfish, vasingamuzive, vakazara munyika 100%. But vanhu vanofanira futi kubva munyika 100% vachipinda mumweya 100%. Saka kana vava mumweya 100%, they will understand kuti the one who called us into this spiritual world ndi Kristu. Saka nawo zvaari Kristu ndiye wekutanga newekupedzesera, ndo baba vedu, zvekuti patinoomerwa ndo kwatinotarisa, patinofara zvakare tinofara tichidzosera mufaro wedu kwaari sababa the provider. Patinochema takaomerwa, tinochema futi takatarisa kwaari, because tinoziva kuti ndiye ega anokwanisa kutipa attention, ndiye anokwanisa kuita pay attention, ndiye our provider panguva dzekufara kana nguva dzekusafara. Kunze kwake hakuna mumwe, ndiye ari kutaurwa uyu. Saka ari kuonekwa naJohn ndi Christ, akaonekwa naAbhurahama, akaonekwa akataura kuna Abraham, akataura kuna Moses, akataura kumuprofita Isaiah, ndiye mumwe chete ari kutaura nawo kuna John. But now pakutaura kuri kuita John, zvakaitika kumashure uko zvese yanga iri rwendo rwanga riri jeni kwaifambwa kuchiendwa. Rwendo uru rwaienda kupi? Rwaienda kunyika yemweya, ruchibvisa vanhu kunyika ruchiendesa vanhu kumweya. Now final destination kana yasvikwa, unonzwa iya kuti it is done, zvaitwa. Saka zviri zvaitwa zvekuti basa rose rabatwa, abata basa rake rose kubva pakutanga kusvika pekupedzesera. Imba yavakwa, nyika yagadzirwa, mukova yazarurwa, vanhu vakufanira kuchipinda mumba maMwari kuburikidza nevhangeri, kuburikidza neshoko raMwari riri kuparidzwa naivo vanhu vake. Ndo zvaari kutaura, ndo zvaari kupupura. Saka Isaiah akonfema, muprofita akonfema Isaiah 41 verse 4. Tikanoverenga chapter 43 verse 10 again, regai tingoverenga tiite zvinhu zvapupu zvitatu. Chapter 43 yaIsaiah mumwe chete iyeyu paverse 10 yatova imwe nguva yakasiyana nepaakataura paverse 4 apa 1 apa. Verse 10 43 yaIsaiah iri kuti iyo: zvanzi naJehovha, ndimi zvapupu zvangu nomuranda wangu wandakasanangura, kuti muzive mugonditenda. Inzwai, zvanzi naJehovha, ndi Mwari ari kutaura uyu. Zvaari kutaura izvozvo ari kuzvitaura kuti chii? Kuti muzive, kana maziva mugotenda. Kureva kuti knowledge kuti isvike kumunhu pane zvinenge zvataurwa.
Purpose yekutaurwa kwezviri kutaurwa ndeyekuti munhu azive. Saka pane nyaya yekutaura kutanga, zvataurwa zvezvo zvobva zvazivikanwa. Kana zvazivikanwa zvinofanira kuzoita kuti aziva uya atende. Atende kuti kudii? Kuti Mwari ndiye iye. Ndiye iye ani? Hanzi mugonditenda, munzwisise kuti ndini iye. Hakuna mumwe Mwari wakanditangira. Ndiye Mwari watinoparidza uyu. Haana mumwe akamutangira. Hazviite. Iye ndo nzira yake yanofana kuparidzwa nayo kana vanhu vakatenda iye uyu. Hakuna mumwe Mwari akamutangira. Ndiye wekutanga, ndiye wekupedzesera. Ndiye akatangira zvinhu zvese, hakuna akamutangira. Ndo zvaari kutaura. Zvakutoreva kuti zvana Shembe zvezvemadhirama, zvana Dhamureta madhirama, zvana Baba Johani madhirama. Panzvimbo yana Baba Johani paya kana vanhu vatenda vanobviswa pakunzwisisa kuya votanga kutaura zvaMwari uyu akaita zvinhu zvese kudenga nepanyika, akagara pachigaro chake cheushe, apedza basa rekuti vanhu vazodzoka kunyika yemweya. Kunyika yemweya kwacho iye ndiye anoparidzwa, ndiye anotendwa. Kunyangwe Tafadzwa akaita zvakanaka zvinengei, hakwalifaye kusvika pakurumbidzwa. Kunyangwe one word rekurumbidza Tafadzwa rakashatisisa paupenyu, kubva pakutotanga kweupenyu kusvika pakuguma kwemunhu anorumbidza munhu. Chero akagona zvinengei, chero akaita zvinengei zvafadza mwoyo wako nemweya wako zvinengei, unofanira kudzosera mbiri kuna Jesu Kristu. Ndiye anofanira kurumbidzwa nekuti ndiye aita wekutanga newekupedzesera, ndiye anotendera nekuita zvinhu izvozvo zvese. Saka zvanzi kuti muzive mugonditenda kuti ndini iye. Hakuna mumwe Mwari wakanditangira. Kureva kuti hakuna vana Mwari vaviri. There is only one God. Hakuna mumwe Mwari akanditangira uyu. There is only one God, and that one God ndiye agere pachigaro, ndiye ari kutaurwa unzi ndiye Alpha neOmega. Wakanditangira pakuvambwa, shure kwangu hakuna ungazovepozve mumwe. Akonfema futi. 43 andiri kuverenga yaIsaiah pavhesi 10. Ndiri kuiverengera kuti tinzwisise mashoko ari pavhesi 6 ya Revelation 21 ekuti zvaitwa ndini Alpha neOmega, wekutanga newekupedzisira. Saka kuti tinzwisise kuti Alpha naOmega uyu ndiani, zviri kurevei, mamwe magwaro ari kutibatsira, nekuti zviri kungotaurwa kuno, zvakambotaurwa kuno ndo zviri kuonekwa naJohn pamwe chete nekubva azvinyora kudai. Zvekuti kudii, ndiani Alpha neOmega uyu? Ndiye wekuti kana takumudescribe tinoti iye, kuti tigotenda kuti iye, tinzwisise kuti ndiye iye Mwari. Hakuna Mwari wakamutangira pakuumbwa. Shure kwake Mwari uyu hakuna angazovepo mumwe. Anobva ari pavhesi 11, ini iyeni Jehovha, kunze kwangu hakuna mumwe muponesi. Kunze kwake hakuna mumwe muponesi. Tinozozvinzwa vaapostoli vakutozvitaura pana Acts chapter 4 verse 12 kutoti hakuna rimwe zita ringatiponesa pasi pezuva. Hakuna rimwe zita ringaponesa vanhu pasi pezuva kunze kwezita rani? RaJesu Kristu. Ndo zvaari kungotaura pano kuti hakuna mumwe muponesi kunze kwake. Hakuna mumwe muponesi. Saka zvezvo zvekuti vanhu vanofulaya vachienda kwavanenge vachienda vachiti tiri kurwiswa, tine hondo, pane mweya yakaipa inorwa nesu paupenyu, pane zvakaitika, Satani akatisona, vana tete vana sekuru vari kutirwisa, vari kuita sei? Kana muchirwiswa zvechokwadi, kwekuenda ndiye kuna muponesi, kunonyengetera kwaari kuti Mwari munoziva zvose zvakavanzika paupenyu hwedu sevanhu, nekuti tiri basa renyu, hakuna chakavanzika kwatiri. Hakuna mumwe Mwari kunze kwenyu, ndimi wekutanga, ndimi wekupedzesera. Mwari neuchenjeri hwenyu taurai muupenyu hwangu sezvamakandida mukandisa panyika ino iyi. Hapana kumwe kwekuenda kunonowanikwa ruponesi vakomana. Hakuna kumwe kwekuenda. Hakuna muprofita anonokupa ruponeso. Unogona kuenda kumuprofita asi upenyu husingaperi ukatadza kuhuwana nekuda kwaizvozvo.
kunyange ukaenda kumuprofita upenyu hwese chero ukakuenda everyday uchinonyengetererwa naye uchishandirwa naye uchiita sei, kana usina kunzwisisa zvinhu izvi muupenyu hwako kuti kuna Mwari wekutanga newekupedzesera, uye Mwari uyu anonamatwa mumweya nezvokwadi nenzira yekumunzwisisa kuti tigotenda iye, unofa uchinamatirwa every day, every hour, every minute naprofeti vacho vagoparara nekuti havana kukudzosa apa pari kuratidzwa neshoko raMwari. Saka hakuna hondo inorwa nemunhu waMwari anotenda kuna Mwari inoda mumwe munhu kuti amurwire pairi. Ndosaka James akati pane anotambudzika here pakati penyu. James haana kuti mhanyai kumaprofita, akati kana ari panotambudzika pakati penyu ngaanyengeterere. Saka hakuna mumwe Mwari kunze kweuyu ari kuti ndini Alpha neOmega, akagara pachigaro chekutonga. Hakuna mumwe Mwari kunze kwake iye. Iyeni ndini Jehovha, kunze kwangu hakuna mumwe muponesi. Ini ndakaparidza, ini ndakaponesa, ini ndakaratidza kwakanga kusina Mwari wokumwe pakati penyu. Saka imi muri zvapupu zvangu, neni ndiri Mwari. Isaiah ndobva apedza statement achiti ndo zvinotaura Jehovha. Saka kana tichinyengetera, kana tichiparidza, kana Mwari achitaura achiratidza, ndiye ari kungozviita zvinhu zvake zvese nekuti ndiye kutanga nekupedzesera. Ndo zviri kuratidzwa kuna John. Saka mashoko aya ese kuti tizoatevera tianzwisisa, ari kufanira kutipa assurance yekuti chokwadi watiri kutevera newatiri kutenda ndiye chaiye akatuma varanda vake kunomuparidza panyika, akazviratidza kwavari. Saka nesuwo kuti timutende nekumunzwisisa nekumuziva, tinofanira kutevera nekunzwisisawo nyaya idzi zvakanaka. Kana tazvinzwisisa nawo, isusu tomupikichawo sekupikichwa kwaakaitwa naApostle John mumwoyo yedu, tomuona saizvozvo. Toona pachigaro chake cheushe pakagara iye, toona achiti adresa upenyu hwedu pazvinhu zvese zvatinosangana nazvo. Tonzwisisa kutambudzika kwatinosangana nako, kurwadziwa kwatinosangana nako, kufara kwatinosangana nako paupenyu huno. Toziva kuti isu kana tasangana newhatever that we may come across along the way of life, there is only one God watinofanira kuita direct kana kuti address our issues kwaari. Kana tadzosera kana taadresa ma-issues edu paupenyu hwedu kwaari, totenda, toziva kuti problem solved. He is the problem solver. Ndiye Mwari anofanira kutendwa, ndiye Mwari anofanira kunamatwa. Kunze kwake hakuna iye. Iri ishoko raMwari, uye rakanyorerwa kuti isu tirinzwe, tiritende, tirinzwisise, kuti kana munhu azvinzwisisa nhasi chaiye kutanga neni pandanga ndichitoverenga, tinofanira kuzvibvunza kuti all right, this is the situation. Now if the situation is like this, ndakambomira sei? Mwari ari kutaura naJohn, ari kuzviratidza kuna John, neari kupupurwa naJohn pamusoro pake uyu. Ndiye here Mwariwo wandinotenda inini? Saka ini naJohn tine ukama here? Nekuti John haasi kutaura izvi ari munyama, ari kuzvitaura ari mumweya. Saka ini kana ndichiti I am a born again believer, I was born again, ndiri kukonfirma kuti I am no longer live in the flesh, but I am now living in spirit, kufanana neupenyu hwavana John apa. Saka am I related to John in this spirit? Ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari.
uye ndo zvatiri kutaurwa, ndo mashoko ari kupupurwa neshoko raMwari, isu tichinzwa, tichidzidziswa, tichidzidzawo. Kutotaura kwandiri kuita ini ndiri kutodzidzawo. Tese tinofanira kuti tichitodzidzawo nekuti ishoko raMwari rakanyorwa, harina kunyorwa neni. Yes, tinotoritaura sekunyorwa kwarakaitwa. Some people get angry. Avafari hazvivaitire zvakanaka nekuti rinomutsa godo mumwoyo yevanhu. Asi ndo zvarakaita, hakuna mumwe mutauro watingariita. Ndo zvarakaita shoko racho. Ndo zvinodiwa kuti isu titevere irori, tichitenda irori. Mwari wacho ari mumwe chete watiri kutotevera nekuona iyeyu. Akataura kuna Isaiah chapter 41 verse 4, akataura pa 43 verse 10, akataura kuna Revelation kuna John chapter 21 verse 6. Ndiye Mwari wacho iyeye watinotendawo. Kana zviri izvo kuti ndiye watinotenda, saka ndizvowo kuti tinofanira kumunzwisisa nekutomutevera iye Alpha neOmega uyu. Ndo zvaatori yeye. Ukatoverenga futi I think it's verse 44 ya Isaiah ipapa mumwe chete, chapter 44 verse 6. Inongopupura futi nyaya imwe chete iyo. Ukazoverenga chapter 12 again, chapter 48 again, ukazoiverenga pa verse 12, 44 verse 6 inobva yati, zvanzi naJehovha Mwari wavaIsraeri nomudzikinuri wavo, Jehovha wehondo, ndini wekutanga newekupedzesera. Johani ari kuona Mwari agere pachigaro cheushe achiti, ndinoita zvinhu zvese zvitsva, ndinovandudza zvinhu zvese. Ndokubva amunzwa achitaura akagara pachigaro chake achiti, zvaitwa. Ndini Alpha neOmega, wekutanga newekupedzesera. Pa verse 6 apa akati kwandiri, zvaitwa. Ndini Alpha neOmega, kutanga nekuguma. Kutanga nekuguma. Isaiah 44 verse 6 obva ati, zvanzi naJehovha Mwari wavaIsraeri nomudzikinuri wavo, their Redeemer, God of Israel, their Redeemer, said to them, I am the beginning and the end. Sekutaura kwawakangoita. Saka ndiye one God, the same God who spoke to Isaiah is the same God who spoke to John, and this same God is the one watinotenda isu. And kana tichitenda iye nenzira iyi yakaparidzwa nevapostora sekuvatuma kwaakaita, zviri kureva kuti tinofanira kunge tichitonzwisisa, tichifamba mumweya uyu tiri pamwe chete, tichimunamata nenzira yekumunzwisisa, tichimutenda saizvozvo sezvaari, nekuti ari kutoti Jehovha wehondo, ndini wekutanga newekupedzesera, kunze kwangu hakuna Mwari. Kunze kwake hakuna Mwari. Ndo zvaari kutaura. I think tawana zvapupu zvinenge zviviri kana zvitatu zviri kupupura zvichiwirirana naJohn. Kana tikada tinowedzera futi yekupedzesera chapter 48 yaIsaiah muprofita verse 12, chapter 48 yaIsaiah pa verse 12 anoti, nditeerere iwe Jakobho newe Israel, wandakadana, ndini iye, ndini wekutanga, ndini wekupedzeserawo. Zviro kwazvo ruoko rwangu rwakateya nheyo dzenyika. Ndini wekutanga, ndini wekupedzesera. Inini Mwari, nyika yamunoona ibasa rangu, nekuti iruoko rwangu rwakateya foundation yenyika, nheyo dzenyika. He is the one who set the foundation of the world. Hakuna mumwe. Ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari. Ende hatigone kurichinja. Ndo zviri kureva kuti ndini Alpha neOmega, sezviri kutaurwa neshoko raMwari, sezvatiri kutodzidza ipapa. Ndiye everything. He is the Alpha of all things, and he is the ending of all things.
zvose zvinotangira maari, zvose zvogumira maari. He is the Alpha and the Omega. Saka ndiye anoita zvinhu zvese and ndiye anoterminata futi zvinhu zvese.